achiti matare ekwenyu vazhinji vanogona kuzvibvunza kuti kana achiti matare ekwenyu hakuna musha usina matare. Zvero kunzi hauna munyumba mune magara muine vamwe vanhu muchitaura navo. Idari. Ungataura ega here kuti handina munyu. Utori nevanhu vaunotaura navo ndizvo. Dzaaina handina munyu. Ndizvo. Ndizvozvo. Mutipo ndivana ndizvo. Zvamuri gono, gono chirana, ndinongokumbira kuregera kuti ndichashaisha kutaura. Gono ndomukwasha, wa amai avo ndidzimai avo. Hanzi zvamuri imi, vauya nedare, sekuru vachashaisha kutaura, zvichireva kuti vachataura, vachataura. Imi masikira mukati mematare ano. Imi mapinda mukati mematare ano. Gono mukati mezinza rekwenyu. Gone imi mukati mezinza rekwenyu. Kuti mubate chakanaka mukati memaoko enyu izvozvo. Kuti imi mubatewo chinhu chakanaka mukati memaoko enyu idambudziko. Vanasikana vemukati memusha wenyu havagoni kuroorwa. Vanasikana vemukati memusha wenyu imi havakwanisi kuroorwa. Vanakomana marombe. Hongu kana kwete. Hongu. Vanakomana marombe. Hongu. Hongu. Vakavimbisana nevanhu chavanovimbisana navo hakuna chinonobudana. Vakati nhasi vada kuita mhuri mukati memusha munobata vana matambura. Chokwadi. Vakati nhasi mukati mekurarama kwavo mararamiro avanoita munoita dzudzo kuti muvake imba inoita chinai. Chokwadi. Iwe mukadzi unofunga kumbotiza musha wekwako. Chokwadi. Imi mararamiro amunoita mukati mekurarama kwenyu mukati memusha wenyu munoitwa chivanhu. Mune chivanhu chinoitwa mukati memusha chaiitwa makare kare. Asi ranhasi hakuna achariita. Asi ndichiringidza kune mumwe mwana anochiita mukati memusha. Asi asingakudzi kuti ndinoita chivanhu. Iwe kana tichipinda mukati memusha wekwako vakakubereka iwe vachiita amwene vako mukati memusha. Nemunhu wavanofambidzana naye pamwe chete kuita tsika nditsikewo. Ukanga waita vaviri kudani wota amwene wako poshi woti waanofambidzana naye pira ari munhu wemurume. Kana vachinge vakupanga vari pamwe chete kudani vanenge vachipanga zvekuparadza kuvere. Ndichiringidza kune vapenyu vakaparira mukati memusha uyu. Kune vakatsakatika mukati memusha uyu. Kune mari ndanyura ari mukati memusha uyu. Kune vakabva mimba vari mukati memusha uyu. Kune vakaita tsaona mukati memusha uyu. Asi vari vanhu vangani ava? Vaviri. Vane mabasa api? Ndikanga ndichiringidza kuti mubate chakanaka chamuti nhasi makugona kugadzira upenyu hapana. Munoti mukafunga mukabata ichi choparara. Kana mukaita pfuma mukati meupenyu zvoparara. Kana mukaronga chamunoronga kana mukaambisa nemunhu hakuna chinonofamba. Hanova maibve basi. Robert, ina handina makumba. Makumba? Ina handina makumba. Handina handina makuwa. Ndakudzokorodza dare ndandichitaura kare. Ndinotenda. Ndanga ndakaringira nguva yaunoti unouya. Ndafanoita matare. Ndinotenda. Vabvunzire ndivapwiri vari panapa. Ndinotenda. Ndafano vari munzira. Matare. Epasi chigare. Ndikasvika mukurwadziwa ndikasvika mukushima musodzi.
ndikati muriye kwa mutoko ndenda hangu kwa mutoko kuenda mbire kuenda nowe ayeyo ayeyo kuenda mbire ndafunga kuti ndiende mbire nenauze vanhu vakagara apa vatatu vawandimunzira iva baba tinoti sekuru afunga kuti ndinga svika mukuvaredza mudare ndanga nechiita madare pachimbiro ndikati aa unzai vanhu ivavo ndiitaure navo madare piyo piyo yangu inenge yadii yakuyira ndikoziva zvandienda kuita nguva idzozvo zvino ndikati zvichirekani pami wasvika ndapanda matare epasi chigare maka nekuti kana tichiringidza kuti mukati memusha yevanhu mune zvinhu zvakadai ndienda nonokerwa Aya ndizvo zvatakamisa. Chikuru kupona. Chikuru kupona chakanaka. Ambuya. Ndinokutendai zvisingapwiri. Ndinokundichengeterawo nherera dzangu. Ndinokundichengeterawo varanda vangu mukati memusha. Murambe muchivachengeta. Murambe muchivafumbamira. Ndikati ndivatarise kuti varenje kuzha kumbanda chishaya. Ndikati ndivaringire pfuma yacho yekuti vafambe kuya kuno ndaona haisi yedu pole kuno. Mukwacha wenyu mutenda mukati menyama dzake anorwadziwa nepasi pemakumbo paka nemukati meura wake nemusana wake kuti mukati memba yake mukatambuzisina nyumba nakwete afa sorry ndirengeza kwapo kuti akana nzvimbo yekumbira Nafa, amusisina zvinhu. Kumusana kwake kukazara nyora. Anoita semunhu anofamba kumusana kana anonavairwa kumusana. Itsvo dzake dzinomudzimba zvakare. Matenda aviro paasati azara. Mumusha makuombarume makafiwa nevanhu makawandisa. Asi vakuru vekwako havasi mudzimatsoro ipavo kuti vanzwe kuti chinhu chinoitika ranhasi uno kukurukura kwatinge tichiita tiri mukati mematare hongu matungamidzwa narobert kuti muye kuzobatsirwa kana kupangirwa matare imbopupurewo pachena vakuru vachiziva robert arikuti ndakuudzai kuti chinhu cherobert asati auya inotaura chokwadi munzwadzira chero asipo Ini kata dari siapa? Saya rebati siapa? Ini dekat udah siapa pun yang angku malah ramai angku ada yang berada mukutan ada yang ramai anda buat satu yang is. Anu itu mak firu anu itu kufa punya kuat cece. Anu bapa itu esok pernah kufa. Kuri si dia salah anu bapa anu salah isu di generasi ni rindu ada salah. Wesi wapera kufa wabona amai we apo kwisi bora famba nochi kufamba uchi kuzonza amai amai we chenga mbereko ibwe kuti ama saya ai sokuti zvinorwadza nende nda vadzo nende vadzo nende vadzo nende vadzo apo ambo ita kufamba famba vanda zonda ah sunungura yacho kana dzama fira kaita mwana wangu akafa hana kubira vanhu ndiri ndakawara Mazuva mairi nechitatu mwana akusina. Ndichoshuwa zvinhu zvaoma. Takaenda kumakuwa tatadzika mwana sanhasi varerere kuenda mukuhamiro tichindosiya dhishi nemakurisi makapu emwana. Mangwana acho amwiri wakabva kumusha ndobva tisaenda ndiri kuratidzira pauga muzukuru. Taenda nawo kumakuwa takasvika kumakuwa kusisina zvinhu zvemwana pakuwa. Tikaratidza kuonana nababa kuti ngatifambe tinzoshanetsa chii. Chetoto zvinhuma zvishepo pakuwa hapana akasikunza musoro iye zvinhu zvemazamu hangu anorwadza zvinotasemera kuyamwiwa wenenotonakagara mudendemumangaitoti kuyamwa zamu iri pandatanga kusvika nechemwa zamu iri
Hata kushindiru nzuti mzamu. Kuya mwenye wa simu kaka muna mzamu. Nyatso chidonzo chilo ziwa. Sika ndita mziko ishe shindikuwa. Makuwa mdu wadza. Musana msono mzwa tzungu. Mzwa pina simba. Sika ndangotilela mwaporofita mwenye mwenye batiwe. Amsikula zambuko. Chikungula mbasa kangodano. Muswe tapiza kuhiga mwana, mangwana acho. Wanongu waliko nteza na wakaro wana shufuzi pana shudu ula yana. Mangwana acho mwanteza ni ye ni kaskana wadudu nzina mkudi. Sika kuhisa rukungo famba kunzimi yebo ya sumuka. Nona pafa fute mwungu. Sika tenzi buwara mka na lale muru mwungu. Sika pata virira chingu famba ata vila kari. Shinzi mkua, gurufu, gurufu. Sika mwana sata afa, nakatunga natunde kwa maziba, baba sana na mazo matatu. Shukanza amai mrumu ina nakundiswa, asina nada utojika mwana, mwana da kujiwa ya amai. Inde mnepa mna mshakasimu. Daa zama ngushingiri ya kuenda pa mna matu. Asi mwana katujiwa na katavisa. Mwana nakurwara, akungeche mani flu, zori mechete. Nchile na kushipatara. Usiku, mwazi, zatiro kuza kundo yeze, nite kendi ya muse mwana. Kuna mwana mtu guina, leo furo mkana furo mbini. Shunzi hundi bata. Murugula ere uti ndi muse mwana wini. Ndinoda asekuru. Murugula ere uti zole kwa shakafa. Ndinoda asekuru. Ndokeri. Ndokeri. Wawana marwadu wato kujunona kita wani. Munu kana ashiru ya. Anuru ya chiti kwa mkuma nami. Chukwari. Rika yu zole kwa shakafa. Chinonishamisa, takarara bamba. Pamusobi mara hata mtuonzo wana kofizika mkwana na mtu wanokuruku. Pandi ji. Potu famba, jini mtuonzo jishukufamba. Jinto famba, jinto jishukufamba. Mwana kwa satafa, nakatanga kuona minana. Takuona makuru, akakura kudai. Iwutika na kwa nuchira ufuka, nubata mkuru loru. Takuona kuru, rekutanga. Dupada ure ure mwana wangu. Papa pangu papa pana pokuti panupe ni guru pana rune papa. Rekuti anga richipiri, murumongo katunga katuri sika msoro, dega tobla ro pa guru. Dega tunde jamu suka tunu sukuru ya wone, guru ya mumba bedroom, labda ro pa tiko ya murumongo. Hanu sisi nori zore chitatu, manongo akana makuru futi mai rekuti eliti. Guru ya labda ro pa. Arume ro pa sini tuko ba shite. Shaka ni shine tsa uti sukuru ya. Ame concrete, mumba mune matau. Makangoja sayo. Makangoja sayo mno. Shakati nesu tukukuru lava kupi, makuru lakupa kupi. Nikata mazoma tatu wakaili zani. Chiona makuru. Musu wazo ufa mwana, asa tafa mwana. Babu ipa nikisi wakati naona zizi. Chipula kusiru kuyemba. Nikati zizi rinu sharno rewa. Maskati. Maskati. Rubara tuenda. Mwana shifa. Tashunguruzwa nguwe ya reba. Takabweta nguwe ya titeona mvuriwe gonzo. Mumba maziro so. Asi gonzo msingaro wono. Tikatumbuenda kwa takayende shukanzi ama imba minyumune mvuriwe gonzo. Mnuna unufama kate wongu tunuona asi gonzo atiru wono. Shukanzi shunu tewani. Asada sotu wanundi wapi. Mbrofti ya nakuta rachukwani. Nufatetua mna matofa shafura. Wanangwe kila chungu che matu mnumu mangu. Tegatanga kuna na kuto blita. Da garna garna gara gore gore kapele ni pase. Tegata kula mimba yashuka 7 months. Tegaza mwana ni sisi na mwana mumbu. Andi sio zito mwana wageni. Shana tukika wana gogo. Chizo jala mwana wewe ani 2 weeks ashaya. Sekuru asi gogo. Sekuru sana tukika wana sekuru ni choko ani. Apana cha kutsenda. Yeso zawati angula zike tayari kuna ni mifuwe nyama. Saka pana chatino kukana na ajwa sita chini ya sakdao mbata donzure mungu kutichaye chaye harikubaya anemuse wendi yaani saka ya waza kashika pa time tino tita ya muka kukunga waite basa tizorore sukuru sekuru waite basa tizorore nukuti yee wanawa zengaira watambura doi ndaye wanawa zengaira
Tuende ya mtoko. Azi, na sekuru nduende kwa mtoko. Wogu tunuola. Ndopinda kwa mtoko. Tunuola. Kati hindi kwa mtoko. Iu unisha maliza wani fana kutara chukwati kutifinishu wa hita. Chukwati sekuru. Kutenda kutsikwa nimi. Ndine zvakawanda munoziva namadzimwe namadzako. Chakura matare vamwe matare ako. Chirubati vamunonetsa ye kutakura matare enyu ndeyake zvakare. Ana achitore mirwa iro bati vachandore mirwa oni matara acho. Eh anogona kuzokutungamidza kuti zvinenini handiitire matare. Chienda kwana sekuru munobatsirwa asi kutakura dare mumwe kwakauma. Ari kutakura matare evanhu vazhinji. Ana kutakura dare remunhu mumwe chete. Matara akasenga ndiye vazhinji. Anoremirwawo. Asi chipo changu kutenda kuti aiwo chino chakubatsirai. Akafa ndichamutsa. Akafa ndichamutsa. Adzokere kumuridzi. Anowa ndiye akamuuraya. Uyezvo ndichasunungura chiraramo neuvhimi. Uyezvo ndichaita basa rekuti mugone. Kuvhimirwa tigone kusvika pamusha pemuridzi ari kuita basa iri. Ndichapasvika chete. Satani achiita ndichapadini? Ndichasvika. Saka pari zvino kupa kutenda kuna Robert kuti Robert ndinotenda chose ndikuyambutsa mhuri. Chaunoita nechaunobata chakanaka. Nevari pasi, ngavarambe vachikusimudzira. Vakukomborere, vapenyu, vachiringidza, vasati vadzama. Tinotenda chamamiti. Handina chakaipa, uyezvo handirombesi. Akutaurirai kuti ndakaromba, ndedeedzei ini naRobhati tiri vaviri tisinei takakurombesai. Anopiwa mhaka dzekuti ndiwo wakatiendesa ndiro. Ii ndopiwa mhaka yekuti imi ndimi makandibatsira neurombwa ndizvenyu. Handirombesi. Vandakurumba ngavaende kundirumbarutivi. Ini ndinosimudzira vanhu mabasa avo avanoita. Asina basa ngaariwani, ane jambwa ngaaribve, ane varwi vanovaruya ngazvidzokere kumuridzi. Akafirwa. Zvisinganzwisisiki nganga achimutsa vakafa vachiva vachidzokera kumuridzi akauraya munhu handizvenyu kudai vasingaroorwi ngavaroori vasingaroorwi ngavaroori vasingaroori ngavaroori vasina chavanogara vachigara muupenyu hwavo ngavaiti chakanaka ndingaimbe ndasidarira nhasi. Takumira pano ndichakubatsira nezvizvamuda. Handirambi kuneswa. Ndinetsei kusvika pamunoda. Ndosaka ndichiti ndiri pano. Ndinetsei vazukuru. Munditenderewo kuna Robert. Tafumanei.